The Zambian president Hakainde Hichilema is once again snapped the SADC Extraordinary Summit in Harare as he is expected to travel to Japan for an official working visit from February 3 to 7. Sanabira mashoko panapa takunoti Hichilema aiwa otadza kuatenda aiwa this SADC summit yamakoona kuti yakanga iri kune Zulu, iye ari the neighbor wenyika yeZimbabwe maitwa summit yacho. Sanabira mashoko atakuona kuti aiwa Hichilema haachambotolerate asina kana basa nezvevakomana ava vanoona kuti vakomana they are just corrupt, vari kutoramba vachitowedzera. Toda subscribe like on the bell icon. Tiona pahendo pake Hichilema yesterday anotoposta zvake anyora achiti deeply honored to have received a courtesy call from Her Excellency Irene Khan, the United Nations Special Rapporteur on freedom of expression at State House this afternoon. Ms. Khan visited Zambia at the invitation of our government, and we are pleased that during a short stay, she has engaged with a diverse range of stakeholders, including the church, civil society organizations, and our colleagues in the opposition, among many others. Our government remains committed to transparency and dialogue in the area of freedom of expression as we continue to strengthen our relationship with the UN agency for the benefit of all citizens. Thomas Kwambeto pana Hichilema komana aito vake zvake panapa we receiving also naudze kuti aiwa ane travel yaroda kuita to Japan from 3 to 7 February. Vanhu vari kuona kuti aiwa izvozvo haingambonzi ido reason yatadza kuyachiatenda the summit, but people they really know kuti aiwa nemutungamiri wenyika yeZimbabwe they are not in good books. On top of that vanondoti aiwa vakomana vese vangori kuona vanenge vachimonoatenda this summit ndo vakomana vari kubenefita from this SADC block, vachiona kuti aiwa ndo vari kuramba vachipostera on to power kunyange macitizens asingachavadi. Tudze mafunguro eimotodi pamusoro pechitiko ichi kuna comment section medu. So subscribe or like, turn on the bell.